Luxy Interior Collection. So, you guys, if I own them, I'm thinking of shooting all in all, isn't it? Madam boss, please, aiwa, si tight here. As again, you name a buri, my buri. Thank you so much. Thank you. Thank you. I really, really appreciate. Honey. Matenga ma globe era nini? Ma pesi mangu anogarango. Pana India mofu. 1, 2, 3. Dia mofu. Ni ish. 1, 2. Mama ino. Mama pesi. Okay. Maona. Thank you so much. Guys, na kwenda? Thank you. Hello? Yes? Bills. I don't think you do. So me and me, you. I didn't know how to do this. But this is a good environment. Eh? Memphis Gondo. Environment I do this. Did you do this? Did you do this? Oh. I love you so much, Amichivu. Nice mumba, Mudi Kuzara Tune. Thank you. Tyra love. Right. To the house tour. Our house tour, guys. You know my house. Did you forget design? My colors are. Mazikirira. Ano pero. Ini na ume nduze. Pani fata wana nisiste yangu na doktor mtisi. Joana, unuwa shumwa chitaya mati amposi na kuru tere ope. Ina angwa antishidi. Antishidi. Shuti mati amposi na kuru tere ope. Ndarota isho shifane mungu na kandi tisho ni. Ndarota mchitema huni. Saka duimure ya kabara kutema hii. Ah. Hansi maitema. Hansi maitema huni. Saka zwa maitema huni. Mekai langa ipa side. Mana tema huni. Duimure ya kabara shumoka. Aka yushansa hu isho ne kutu shumoka. Hansi duimure ya kabara shumoka. Kabara shumoka hansi wana noruwa mekai la kawo. Kile baba antishu ide isho. Jwana nundiru tila upa antidi. Antishu upe. Antidi. Antiroti. Antiroti. Oko nana tu rota ka. Antirofumaka yese roti magunis. Yeah. Ina antiroti. Jono ndao ndirotira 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 wapeti ndiri peaceful ndirotira ndirotira wapeti angu zizizandire ndakaronga ini kana nishito udakuru wata ndirotira wana kutofu itanga kui imagina tunu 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 zuzi tachiroto mungo ndirotira hi hi the kid Tavis she is crying as why you not greeting me madam boss ndirotira ndirofunga ndirotira wakuru wata ndirotira wana kutu nas ndirotira kui imagina ini na mofu na mikitiri kuperis tichitwenda pa airport ku Zimbabwe anti zvinhu nenchirota ndazvinhu nenchifunga zvamukuri kurota ndenchifunga chiti gore chinda ku Paris na mhofu tiri pa airport takabata tichizvwa mabhege edu tazvwa mabhege edu saka ndirobva ndazongobatwa nehope hope dzaidzo continuous iri nyaya yeku Paris hope dzirova dzakwandira iri nyaya yeku Paris pandinotozomuka kandinoenda torota but ndati ndadirector munhu director hope dzako don't allow hope kuti kuti urare dzigonyatso uya hope dzichita zvadzinoda mudream mako kana wakurara rara uchi imagine imagine uchitenga navhara yako pakawa uchibva munhu mumba ndizi uchiverenga verenga verenga maus uchiti unotenga navhara wobva wabatwa nehope ukabatwa nehope uchiverenga mari uchitaura zve uchifunga zvenavhara hope dzinopera dzenavhara dzega dzega unoona kuti ndakukawa utosvika utoverenga mari utotenga navhara yako haikona kurota hope dzekuti unototi wabatwa nehope wakotsira usinga kuta kubatwa kazirikiti wabatwa kazirikiti ndopa unotana kurota vamwe vanhu vachinzi hanzi yewa murota wechigobera magobo warota wechidii nhasi ndichatotanga kurota ndichienda kuEgypt ndikuda nhasi hope dzangu ndoti dzitambire muafrica ndoti dzitambire muafrica nhasi ndicharota izvozvi zvandida kuita ndichati kana ndageza ndapfeka uyu lingerie ishi ndapfeka lingerie yesuingoshomu ndorarapa ndobvandobvanda nhasi hope dzangu ndinodzitangira tatoenda muEgypt kudhara handizi ka inini namiki namhofera namaibe tatoburika muEgypt kudhara takuchitanga kusitsvaga mahotels kuti toenda muhotel mupi ndopatakontinyira hope dzangu
andidi kubatwa nemhashu kungoirana ngoti na kurara andida ndinotira guys musando mwakaita ndaka kumata boss ndakurotai muchipusha troli saka hanzi vamwe vanhu vanoti kupusha troli handakurotei muchipusha troli handiti saka hanzi inyi mimi mukunetsa kana kuta mwana saka troli iyoyo iprema handiti zvokuroterwa handidi ndakurota nzvinhu zvamundega izvezvi zvi nhasi ai nhasaka zvokurota ndiri muafrica nhasi ndaiopedza munonzi director ku Ethiopia. Nasi ndozidirecta kupi ndichitei nasi hope director kuinbox kwangu kwakazara hope hee ndakurotei makapfeka hembe yeblue but hembe yeblue yanga ichibuda mvura ichiyerera ndishaya kuti mvura nzi ndichiti baita mbosi hembe yavo iri kuchururuka mvura handakurotei muchifurura chibage saka hope dzekudze kufurura chibage hope ihope dzerufu handisi kuzvida handidi zvokuroterwa kaisa musandirotera zvinhu handidi fange munhu akandirotera kuti hanzi ndachigobora huni demunobvana noti nhakunamika inini munomutaundishuwa ndinogoborei huni ndinogoborei huni dzandinogobora good thank you so much yelo ningirini yelo wilima hope dzangu nhasi ndiri kurota dzakananga kuna Beyonce kukansas ameno kwaanogara kuamerica nhasi dzinenge dziri mudublin hope dzangu zvandichaita kagaizika kana ndakuda kurara ndini ndichatanga kuimajina inini paita fan handiti fan anogara kuamerica saka fani anogara kuamerica koko anenge achizivanana naBeyonce nemacelebrity waya obva azondirongera surprise handiti anondirongera surprise saka hope dzangu inini papa nechiimajina handiti achindirongera surprise ozoti madhambosi ndaa kushedzai kupi kuda kukushedzai kufunction kuamerica iye achitatondiita surprise nani naBeyonce ndosvika mudublin kuamerica kwacho koko ndasvika kuamerica wobva atonditi this is your hotel handiti ndopinda muhotel saka hope dzangu dzokufanira kutangira musi wandicharara muhotel ndamuka makusendakuta breakfast handiti kandaa kuta breakfast uye mukomanoyo handiti dzinenge dzahope manji ndakurota ndaamu manji apa ndaichizviimajina ndichizvironga ndega ndichizvida ichizvironga ndichizvironga munhu director hope dzako kana ndapedza so this guy achazonifonera achinditichi are you done we are coming to pick you handiti apa kuBBC zvese zvinenge zviri live asini nesingazive zviri chi zviri live handiti kuBBC kuCNN kuZBC kuchichi kumatv station ese ekuukraine zvinenge zvichibuda ekuukraine matv station anenge achibuda saka mukomana anozonditi chi anozonditi are you done cause we are running late ndobva ndatochena anenge andiudzakuti ibirthday chi yemunhu handitizvo ndotobuda paidzi dzinenge dzahope manji idzi dzinenge dzahope manji paipa handachizvironga kana wazvironga hope dzangu nepfungwa dzangu dziri kuzova ndakabatwa mainstincts angu mainstincts angu kana ndazochibatwa nehope ndiwo achazodirecta hope idzodzo kwadzinenge dzichienda this guy achanditora ende achanditora ndiri lamborghini inozimo chakareba ye ilamborghini vanotiishi kwete lamborghini dzimwe dzakareba dzinotry drive nevanhu mahama dzakareba mota dzakareba dzee dzine masiti mukati anenge ane mawine ndibatsire inonzi hanzi dzepfunde apa ndinenge ndakurondakudzai mainstincts angu ndio achanga achaakudirecta chi hope idzodzo this guy ndobva nditora nemalamborghini handiti ndotopinda imo mumanje dzahope idzi mune varumurunga anenge arimo achinditamidza chi achinditamidza wine achinditamidza ndichinwa handiwa zvona right ndosvika paevent paine red carpet pandonemese mapaparazi ese anenge aripo zvinenge zviri live handiti inini manje ndinenge ndisina foni ndakatorerwa foni handiti mona mofu vanenge vachitoziziva nyaya yacho vanenge pandinoburuka ndege paipai mofu vanosara pandinoburuka ndege paipai handiti
pane njironga njindwe ndapa airport chichida pinda muhotel mofoni vaninyebera manje vanditichi avaskwena iyo mangwana boss kwira ndege saka mofoni vana na Beyonce na Jay-Z kudai ndo opedza ndoda kunotirwa ndiri zvokunotirwa zvinhu zvine basi mofu manje vanenge vatoona Beyonce kudara na Jay-Z vatoona vakunotira nyedzi makanvas ane mazvona vakuto ingonani mofu vanenge vatoendawo nechi nemakanvas masembo kuna Jay-Z nana Ashanti macelebrity ese kuamerica ese kuhollywood ese anenge ari muchinyuro murumu nei makati kunoita mamwe mudhina dhina so inini manje ndichaburuka chi ndakaburuka ndofamba red carpet ndichichamapicture nechingodo a event yevanidzi nemukati memoyo wangu nechikodo maiwe ivanani mari the moment I stood in that door ndichatanga kuona Eminem ndiye wanja recognize but Eminem akaita murungurunga but ndichamufananidza kuti ha ndiye Eminem here uyu ndozona tunaita mungona fall ndinenge surprise manje inenge itori nebhendi kudara inenge inetori nebhendi surprise iyoyo saka Beyonce anotonga tonight I'm gonna fall in love depending on how you do it hey yeah yeah brown skin girl ndinobva ndatofenda pandinofenda ndokupepuka kwangu kwandinobva ndaitawo makuseni acho handidi zvokurotirwa kupedzana nebasa rese pandinofenda ndichiona Beyonce achindiimbira ndobva ndazono pandinozoona kuti ndumu iye paneta chimba brown skin ndichaendeswa ikoka ndobva ndafenda handiti pandazonditi achindidai ndichivhura maziso ndichimukawo usazondirotera hope zina basi handidi munhu rota hope direct your dreams ukada kudirota madreams uchiita zvechisorosoro unongoita this is sorosoro. Bye guys, I love you so much. Don't forget to support my sister.